Ndichikutambirai zvekare pano pahadzirare 263 pano pachake chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Pasi nesatanism yopedzwa sei? Ndatinamatei. Vazhinji vari kuromba, vari kubata-bata, hatizive kuti zviri kumboitirwei. Kuda mari here? Hutsinye here? Kugarwa here nemweya yetsvina? Zvanyanya munyika yedu yeZimbabwe. Dai Mwari mapindira. Vadikani sekuziva kwamubvita manews updates panapa ndinotomafambira fast nechitira kuti muwane nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe chimbi nekukasika. Ndini mutapi wenyu wenhau, ndini mutori wenyu wenhau, ndini mushamariri wenyu hatirare. Ndakaona vazhinji vachikomplaina vachiti hatirare, wanyanya utiregerera, uri kuswera kukapo channel. So wanga usati waziva kapo channel yedu yakanzi iyo hatirare family. Wangosicha kuti hatirare family handei tinoifollowa. Facebook page ndizvozvo semu hatirare family. Ndokune tuma platforms edu. KuTikTok inonzi tomu wenyu. Saka handei tinofollowa vadikani tiwande. Handei neuwandu hwedu tinowanda. Vadikani update yandinayo update yeMukadzi. Mukadzi uyu abuda mastreets esocial media achitrenda mushure mekunge abatwa iye abaya mwana wechidiki Jackson. Paabaya mwana wechidiki Jackson, sezvamunoziva zvokuti wakabaya Jackson kana mvura wakadonza rinobuda nemvura kana waisa mubhaketi. Zvino iye abaya mwana, paabaya mwana abva aridonza varabuda neropa. Abuda neropa abva aisa mubhegi. Pazvaitika pane vamwe vanga vachiona chiitiko ichi, mukadzi uyu akabatwa. Ndichakuisirai mufananidzo wake, ndichakuisirai audio. Wapedza kunzota zvavanofuka mucomment section. Nyaya iyi yaitika kuGokwe, inandigoni kudziwedzeredza kana kuzitapudza. Proof yandinayo ndeye audio. Ndatitore zvavanofuka mucomment section kuti anodeserva makore mangani mujeri ende ropa anga achiridi. Chiitiko chaitika kuno kuGokwe musukuru wangu chinoshamisa. Mai iyavo vamuri kuona vaiswa njema apa. Mai ava pane chimwana chachatumwa navamwe baba kunotenga. Saka chimwana ichi chadarika nepadhuze naye. Saka chadarika pedyo naye ndokumva amudeedza chimwana chanomva amupinza mumota. Hameno zvaataurana naye mwana uyu. Ndokumva amubaya, ndomva amudhonza ropa. Amutora ropa mwana mudiki uyu. Ndokumva amupa dhola, akamupa nekasiketi. Zvikanzi chienda uchidya. Saka mwana uyu ati fambe yave pamberi, ndokumva atanga kuchema. Ndomva abvunzwa navamwe baba kuti unochemei. Zvikanzi ndabayiwa namai avo vari pamotapo, vandibaya vakatora ropa rangu. Saka ndopatangira nyaya iyoyo. Vanhu vese ndokumva vauya pamota pana mai vaya. Ndokuona zvechokwadi vane masinja aya ekuchipatara aya. Vanga kawanda. Iroro rachona rangatove neropa remwana iyeye. Saka ndopazotangira manje nyaya yacho. Pazotangira nyaya iyoyo nomva mai vaya vatanga kungobvunzwa zvanzi imwe yesvina chichi wati vangotaura zvinhu zvakawanda. Nomva vataura nababa vemwana vadosvika. Zvikanzi ndokupai 1000 kuna baba ivavo vanga vadosvika. Baba vakati aiwa no, handingatengesi upenyu hwemwana wangu nokuda kwemari, hazvingaiti. Nobva vanzi ngavaichienda kupolisi. Saka mai ava vatoenda kupolisi. Vari kutaura kuti takawanda, tarichiita zvinhu izvozvo. Saka vamwe vasati vabuda, saka nyaya yavo iri kukoti mangwana. Mai avo vamuri kuona ivava, mukadzi iyeye ane waiti iyeye akasvika uyu, chimwana chachona ndichochocho china mai vari pakona afu. Ndopavari. Saka ndiri kutsvakira audio yatogwa nevamwe, nanda kuzotora hangu audio. Saka ndiri kutsvaga audio pana mai avo vane chimwana icho. Ndiye mwana wachona aripo yeye, ndiye atogwa wachona chimwana chauri kuona icho chiri pana mai pasaidi icho. Ndochatogwa.